Makadii makadii vazukuru vangu kumativi mana ese enyika kwamungadai muri aiwa ndini venyu gogo Gonare varoyi sekuziva kwenyu ndangoti ndimbouya nhasi nemufaro ndichimbokurukurawo zvangu nevazukuru vangu tichiyeuchidzana repasi chigare tichiyeuchidzana tadai tadai kutarisana nezororo ratadai kutarisana naro iri vamwe vanouya kubva kunze kwenyika Vamwe vari mumamisha vanouya muno mukati memaguta, vamwe vari mumaguta vanoenda zvakare kumamisha, vamwe vari muno munyika yeDzimbahwe vanoendawo zvakare kunze kwenyika vachibvakacha nhai, vachifara. Asi mukufaramu tisakanganwe kuti kune ruvara runoti fare fare tindike. Vamwe tinogona kuenda totadza kudzoka. Vamwe tinogona kudzoka totadza kuzodzokera kwatinenge tati tabva kana kwataoneka kuseni. Mhaka chikonzero vazukuru vangu. Nguva yatadai kutarisana nezororo ratadai kutarisana naro iri, kune njodzi dzatinotarisana nadzo kazhinji zhinji munguva dzemaholidays. Munodeuka ropa rakawanda sekuziva kwedu nguva dzose. Mhaka chikonzero, tine mamwe matsaona akamboitika mukati memigwagwa umu. Panoparara vanhu vazhinji, panodeuka ropa rakawanda, zvichida mabhazi maviri arovana, zvichida makombi maviri arovana, vonzi vanhu vese vaparara. Pamwe hapana kana abuda. Asi panzvimbo paitikira zvinhu izvi hapana chikaranga chaitwa, hapana chagadzirwa. Tangosikotora mitumbi yedu tichienda kuno isa kwainoisa tichinoradzika tichitora mitumbi yedu ichiendeswa kwainoendeswa ichinoradzikwa nzvimbo dzakafanana neidzodzo vazukuru vangu dzinoramba dzine mweya uye uye hauzorore unoramba uchitenderera saka nerimwe rezuva tinogona kuitawo munyama ndiri kupfuurawo nepo ndini dzekwanguwo mhepo dzadedzera ndosangana nedambudziko rakafanana nerakambosanganawo nevamwe vangu. Saka kurudziro neyambiro vazukuru vangu iri kuti kana tauya mukati menyika yeZimbabwe, vari mumabasa vasingagone kufamba vanoti aiwa ini ndine ndakamanikana nguva dzese asi nguva yezororo munhu wese anowanawo nguva yekuzorora nhai ngatitsvagei kakubatsirwa nguva ichipo. Ngatipindewoka mumatare timbovhenekwa, timboonekwawo kuti zvingambova zvii, tidzimaidzirwewo mweya yemhepo, mweya yemaaccident, mweya isingade chakanaka, upenyu husiri kufamba zvakanaka, kusanzwanana mudzimba chaiko. Dambudziko remudzimba ranetsa mumatare vazukuru vangu. Vazukuru vari kuchema zuva nezuva. Vangave vakadzi, vangave vazukururume, dzimba hadzisi kumira zvakanaka. Vanhu vakungoita izvozvi zororo ratototaura nezvaro iri. Kune umwe ari kutoronga kunyebera mudzimai wake kuti ndiri kuenda kwakati, ndanzi ndiende kubasa nguva yezororo ndozobhadharwa. Izvo ane kwaari kutoenda. Kune ari kutonyebera murume wake kuti pazororo tanzi nebasa tiende kuDubai, tanzi tiende kuZambia. Ndiri kuenda kunoita zvakati nezvakati. Dziri nzira dzechipfambi, dziri nzira dzekutiza nadzo murume kuti uende kunoita zvisina maturo. Ndiri kuti aiwa vazukuru vangu, ngatibatsirikei, ngatibatsirwei muzororo imomu. Kune vari kunze kwenyika uko vamwe vacho tinongokuzivai kuburikidza nemumafoni nhai gogo ndaita dambudziko ndinoda kubatsirwa izvi nezvizvi. Gogo ndaita dambudziko kumusha kwangu ikoko kuri kusangana nedambudziko rinoti rinoti gogo ndoda kuti muende munotsikira pamusha gogo ndoda kuti mundibatsire ndiri kuno aiwa ka vazukuru vangu tiri kuti hewo mukana wavhurika kana tauya muno muZimbabwe ngatitsvagei gogo ngatitsvagei vabatsiri ngatiuyei tibatsirwe nguva ichipo tichimboonoka munhu anombondibatsira wacho kuti ndiye here zvechokwadi wandakaona pachivhitivhiti newandakazoita naye Matare angu achizonditumira mushonga ndichizo imbouyaiwo mumbotionawo vazukuru timboonana panyama yamunoti one on one iye yakakosha kazhinji nekuti kune zvimwe zvinogona kuvhenekwa zvimwe zvichisara asi kana ndavapo ndinonyatsoongororwa ndonyatsoonekwa zvese kuti zviri kumbofamba sei chakati ichi mhepo iyi iri kumbobva papi Ko sei izvi zvisiri kufamba? Ko sei izvi zviri kuenda nepadivi ini ndakatarisira kuti dai zvadai dai zvadai. Saka ngatimbotsikirai mumatare vazukuru timbobatsirwa timbovhenekwa tigere tichiita yatinoti iyo one on one muchionekwa kuti zviri kumbonyatsoenda kupi zvichibva kupi zveupenyu muchipiwa rondedzero netsanangudzo dzizere uchipiwa mukana wekubvunza zvauda kubvunza mukana wekunzwisisa pauri kuda kuziva Kuti kana wonoshandisa gwenzi wonyatsoshandisa uchiziva kuti ndakanzwisisa nekutenda kuti zvandiri kuita izvi ndezvei, zviri kubva papi zvichisvika papi, zviri kumbondibatsirei nekuti zvichida mumafoni umu pamwe pacho tinongodimbura dimbura nhai nekuti tinenge tine zvakawanda zvokuita. Saka ndiri kuti aiwa vazukuru tsikirai kamudare kana mauya kumazororo asi tisakanganwe kuti tichisvika munyika yeDzimbahwe ngatimhanye mhanyei kubatsiridzwa. Kutsvaga vabatsiridzi kuti mhepo dzemaaccident dzatiri kuramba tichingotaura siku nesikati idzi dzisazopumhanewo nesu, tisazosanganawo nadzo nekuti tinenge kutodzokerawo kumushando kunoshandira mhuri dzedu semabviro atinenge takaita taonekawo vatinenge tichigarisana navo munyika idzodzo. Tinofanira kudzokera zvakare mune rakanaka pasina dambudziko kana chipingaidzo chingazonzi akasangana nacho paakaenda kunyika yake haana kuzokwanisa kudzoka. Aiwa ndinotenda vazukuru vangu ndinoti neiwaya andataura nhasi aiwa ndataurisa vazukuru ngationanei chinguva chinoteera tichitaura dzimwe nyaya zvakare.